what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Kune vanoziva nhoroondo yehondo yechimurenga. Kuno kuMount Darwin kuMashanani Central pane nyaya dzinotaurwa dzepachibondo dzevanhu vakapondwa nemabhonu aSmith panguva yehondo. Asi haisiriyo nyaya yatafambira kuno. Tateera rimwe gamba rehondo yerusununguko rechidzimai ratati aiwa regai tinogara pasi naro tinzwewo kuti aiwa tsoka dzenyu pamakafamba napo muchiri kupaziva here mukusunungura nyika yeZimbabwe. Chirongwa ichi chirongwa chatinofambira magamba ehondo yerusununguko. Vabereki Povo vainzi Povo, vana Mujibha, vana Chimbwido vane basa guru ravakaita mukusunungura nyika ino. Nekudaro chirongwa chenyu kana muchitoona nhamba ndo dziri kubuda tibatei tinouyawo ikoko togara pasi mosiyawo nhoroondo yenyu. Izvi zvakakoshera kuti muri yeZimbabwe hama neshamwari dzekwenyuwo dzigokupaiwo ruremekedzo nekuona kuti aiwa honai kabasa rakaitwa nehama yedu mukusunungura nyika yeZimbabwe. Sekutaura kwandaita tiri kuchibondo, regai tite hurukuro nemudzimai wandigere naye tinzwewo kuti vakafamba nepapi. Amai makadi zvenyu? Pangu makadi zvenyu? Tiripo aya pakataka imimi makomredzi sekuza wandaita maita murari. Alright, tikatitangire murari. Chimbo chamaifarira muri kuhondo ndechekuti chi tombotide kakorasi. Inini ndiri muhondo ndaifarira chimbo chekuti shera. Handinacho. Tiri makomredzi ari pandaira. Naika. Shera. Vakomana munena here kuti tiende kumosa. Vakomana makashinga here kuti tiende kumusha. Shera. Pasi nemabhunu. Pasi nawo. Ndo chimbo chandaifara. Pamberi nehondo. Pamberi nehondo. Mama jamba slogani. Pamberi nehondo. Pasi nemabhunu. Pasi nemabhunu. Anditika aiwa tinotenda. Murari wapo manje. Tinotenda. Makazvarwa kupi vanzvasi? Ini ndakazvarwa muNyanga. Uko Nyatate. Kumanika leti? Mount Meral Hospital. Ndo pandakaberekerwa. Anditi mumuri menyu makamira sei? Mumuri medu tiri vasikana vaviri. Vakomana 4. Asi iye zvinezvi tasara vasikana 2, vakomana 2. Vamwe vakomana 2 vakashaya. Saka takaberekwa tiri 6. Muri 6. Baba wangu wanga vasina pari. Wanga vaine mukadzi 1. Manyika kashoma. Havana love yekushare ngevamwe. Mukaona wada kunyanya kushare ndewayo kwa marange waejo marange. Ndo vanenge vakuda kuwanza kuita izvo asi manyika kashoma. Anditi. Pakaberekwa gore ripi? Ndakaberekwa 1960. 1960. Ya. Muchikura ndozati kuNyanga uku hongu yakazopedzera yanzira yevanhu vaiyambuka
vachiendawo Ndizvo. handiti imbotitsanangurirai upenyu hwamakanga muchirarama panguva yehondo musati maenda. Inini tiri muNyatati takabuda takagara muNyatati taingoita zvokunzwa kwakati kune hondo National Center Mount Darwin kune hondo kune hondo takazonzwa kuti tiri paNyatati pane prize yainzi panonzi pamatenga asi zvinezvi mama village makugara vanhu maresettlement zvikanzi pawanikwa comrade awa wawanikwa paumba pemurungu saka murungu ada kumuridzira futi comrade anyangadika indopana katineka nyangadika iyoyo saka zvaitibata tiri muNyatate chaimo inini ndirimo hamuna hondo yakaitika bandirimo hamuna chakaitika ndechekuti taibatwa neredhiyo dzimbo dzaiimbwa dzaiimbwa paredhiyo vakauya mabhunu paNyatati havana kusanganidzana nemakomuredzi havana kudini takangowaona tiri tega pamataunship paNyatati patikati ndio mabhunu ari kutaurwa baba handiti kuri kunzi kwanzi kwamatenga kwakawanika comrade kurati hondo yadini hondo yatanga ndobva taenda kumba vataurirana nomwe musikana kati iwe waona here zvataona kumastoro zvikazi ashuwa tazviona asi iwe ngatimbomire timboone kuti chii chichaitika saka mabhunu ava vakauya muNyatati musina makomuredzi wati wasvikamo takarohwa takabvunza tikati imi muri kutiroverei zvikanzi kunoku kune makomuredzi tikati chinonzi comrade hatichizive isisi tatanga kuona imimi ndimi vanhu vatiri kudini watiri kuona muri kutitaura chinonzi makomuredzi isi hatina comrade watatinaona takarohwa maonaka tarohwa kudaro vandazoonana futi nemusikana uyo anonzi Dhoka Mapfurira ndikati iwe Dhoka wazviona zviye zvandakanga ndakutaura zviye zvekuti taona masoja kunhingi kumastoro saka masoja aya wari kumbodei chii chiri kuitika chichi mukati aiwa ngatime asi muri kuona here kurohwa kwataitwa takarwadziwa nekuda kwokuti makomuredzi hapana patatati taona hamuna hondo yanga yati yaitika muNyatati takagara inini mazori pasita renyu rekuberekwa here zvi ndinonzi Susan Machena tikati iwe Dhoka inini zvokugara muno handidi kuramba ndichirohwa bai zvikanzi saka wanga wafungei ndikati iwo vanhu vari kumbonzi kuendawa wari kumboenda kupi zvikanzi aiwa mira iwe ndichazvitsvaga ameno kwaakazvitsvagawo ndokubva aonana nevakomana vatatu wani wacho ainzi Kenneth Nsambi wani wacho wainzi Bernard Mazireni wani wacho wainzi Peter Mukodzeri wakomana vayo ndopa wakati iwe Dhoka enda utaurira Susan kuti zvaakataura zviye tanzwa kune makomuredzi ngatiende ngatiwanzwa kune makomuredzi watisati taona zvetinotaka muchazoenda kotiisa futi mune vanhu vatirovava tiyozorohwa futi tikanzi haiwa makomuredzi ngatiende vatafurirana takabuda tiri 5 vatakwidza vataenda pamatenga paye pakataurwa kuti taona comrade asi comrade yangonyangadika hatina kuzomudini hatina kuzomuona ende chii kuti chii chaitika asi tirunzwa kuti makomuredzi vanodini vanonyungodika vataenda pamatenga paye takamuona comrade zvikanzi Mafungei comrade Urufunyika Mafungei kwemimi tikati isisi takarohwa zvakatidzimba zvikanzi makarohwa nani tikati isisi takarohwa nevarungu paNyatati pamastoro apa takarohwa asi isisi wari kutibvunza zvemakomuredzi isi makomuredzi hatiazivi hapana makomuredzi atati taona zvikanzi alright saka mangafunga imbomirai dzokerai kumba tikati alright saka kana tadzokera kumba tichaenda kotaurira vabereki kuti tanga taenda kupi nekuti isisu patabva kumba hatina kuoneka tandobuda ende tichanzi manga maenda kupi ende manga muinani ende tiri muvasikana tichaenda koti kanzi alright mirai takamira
pa2 days ndiye aititsvagira chikafu achitipa haana kutipangidza kuti ane mamwe makomureds ari wani chete komuredi urufunyika saka takavatipa chikafu kuda nobva tadya mangwana vataswera vatarara tairara inini nadhoka mapfurira tiri apa wakomana vatatu vaya vari apa komuredi vakagara apa zuva rechitatu akanzi handei takakwidza gomo kubva munyatati kukwira pamatenga kuti tiende pamatenga takupinda muinyanga renji tiri kukwidza gomo iroro upenyu hwangu ndanisati ndarikwira asi ndakatanga kurikwira ipapo takakwira gomo takafamba hatina hondo yatakaona hatina akatiteera tichingopedza gomo iroro kuti tapedza gomo takapinda panorimwa mapotatoes vanopati pabende panorimwa mapotatoes tasvika ipapo ndo patakaona makomureds ana komureds tichatonga komuredi maidei komuredi muchanyara ndisu taona makomureds zvikanzi ndauya nevana ava vana varamba kudzokerepi varamba kudzokera kumba ko vati kudii zvikanzi vati takarohwa nevarungu saka isisu takauya kuno vabereka havana kuziva kuti tanga taenda kupi saka vana varamba kudzokerepi kumba zvikanzi ngachitsve takadzika munyamaropa ndisu munyamaropa tiri kudzika munyamaropa tiri murodhi kumberi kwedu takanzwa motikari tibva tanzwa makomureds ndobva vati motikari yemabhunu iyoyo igore ripi 76 vatapinda pasi pebridge tapinda pasi pebridge motikari yabva yadini vayadarika mumashure vayadarika imwe vadzaenda tikati shuwa motikari dzemabhunu vavaenda vatabuda vatatanga kudini takafamba the whole day takabva pabende ipapo na 6 takabva pabende kuningi takakwidza gomo kubva pamatenga na 6 takakwidza gomo kusvika tibatane nemakomureds avo tifambe takaswerera the whole day tichifamba kusvika tisvike muna kairezi ndo bhodha rezimbabwe nemozambique saka apa patatatarisa mubhodha kuti taakuenda muna kairezi kune wese anenge achiona aitoziva kuti vanhu vari kuyambuka hakuna kwavari kudini hakuna kwavari kuenda shuwa takafamba apa zuva rakuenda kodini rakuenda kudoka kwakuti tsva takafamba vatapinda mumvura zvikanzi fambai nokuti mumvura munomo matiri tikangowanikwa nevarungu chete tiri kutopfuriwa takafamba chapo ayo manje muna kairezima hamuna mvura yakawanda takabuda takayambuka kacha takwidza tiri kufamba taamumozambiki tiri kufamba wakati saka zuva radini zuva radoka hakuna kwatichaenda nevana toita sei zvikanzi ngatisvage makamarada vatafamba vatasvika pabhesi pemakamarada makamarada vaya vatitambira ipapo ndopatakasanganidzana futi nerimwe gurupu ranga rabvawo kupi kuzimbabwe riri pai riri mumozambique aiwa iwawo wanga wakawanda vachinzi watosiyiwa nemakomureds wawauya nawo pano asi makomureds aya vadini vadzoka havana kumira pano ndobva tarara ipapo nyaya inoitika yamanzwa komuredi ava vachitaura mumapinda kuti mapinda mumozambique hamuna kuti murume mukadzi takafugwa gumbeze murume mukadzi tiri pabhesi papi tiri pabhesi tese pamwe chete ipapo asi chandakatenda hangu makamarada nemakomureds wataiva nawo vaye aiwa hapana komuredi ningi munhu anobata munhu kuti ndakubata miri wako aiwa munotorara mangwana pungwe kunze kwachena zvikanzi vana vakuda kusimudzira takuda kuenda kupi zvikanzi aiwa handei takafamba 6 dziye dzatakafamba futi dziye 6 to 6 dziye takafamba futi 6 to 6 kubva apa svika tasvika paguru tamumozambique paguru panzi paguru wana comrade urufunyika vaye taiva nawo havana kutisiya taiva nawo wana comrade urufunyika nawo na comrade mningi muchanyara mabhunu nawo tasvika pai paguru wakatitakura paguru nesu vaenda nesu patembwe tasvika patembwe 76 takagara taiva pabhesi 1 patembwe
mbesi wani mataiwa imomo ndo patakatrenerwa patembwe ipapo 77 apa pese pamunenge muri papa munenge muri paorientation muchidzidziswa kuti chii chakanakira hondo chii chakaipira hondo kuno makauya koitei muruda kuya koitei kuno chii chapo munenge muri pai munenge muri paorientation takabva paorientation takabva taenda patraining 77 we tiri patraining yakauya hondo tiri patraining saka hondo yakauya tiri patraining patembwe ndo zuva rimwe chete rakauya hondo yepachimoyo mazuva iyayo mamwe chete rakaita zuva rimwe chete vachibhomba kuchimoyo vachiuya kutembwe saka tichibva tiri patraining takangotorwa vatadini vatapinda musango tapinda musango tirimo musango asi tapedza training takazopedzera pamaroro ndopatakazoenda tikapedzera tikapedzera training ino saka dambudziko rakanga rapo patraining ratakanga tinaro nzara pakanga pasina kumira zvakanaka wamwe wakatofa nekuda kwenzara tiri papo takatrainwa takapedza tichipedza training munhu anoonda munhu waMwari takanga takapera patraining ipapo vanhu vakati kuzvinowana ava tovaita sei takatakurwa zvikanzi ngiwapedza training ngavabude vadini vaende ndisu ndopatakaendeswa kumanikaland kumanikaland umo takanga taakuiswa mumabhesi ekuti maitadza kuzva kuti bhesi ratiri panapa ndoripi takamboenda paPungwe 3 tikabva paPungwe 3 tikadzorerwa mudoroi tiri mudoroi imomomo manga makasangana matrenado nevasiri vakatrainwa nevasina kudini nevasina kutrainwa tiri imomo nekuonda kwatakanga takaita kuyokoka makomrades wakati wana vanofa awa saka akatinunura ipapo kuti tinge tichibuda kuti titi tapona nzara comrade ndoda vakamira ndoda hondo murume uyo akamira padorei pakafikwa paiwa nemakuwa ewanhu wenzara zvirwere ndoda akamira akatanga kuuya nemabhenzi echikafu mabhenzi chikafu mazuva ekutanga tichisvika paidyiwa sadza nemukaka pauda yei inokurungiwa yoisiwa mvura wochekerwa kasadza kako kaspede kainzi kasperida kongonzi de konzi mukaka muye mukaka uyo umwe kuchena inenge ingori mvura chete inenge yakapenda inenge yakangopenda mukaka uyo kuti ungonzi mukaka wotokambura ukanonoka kasadza ikako unokatorerwa kana pureti iyo kuibvutwa usati wadya kambu wotokanda pureti pasi kambu wotokanda pureti pasi saka taiva nemakomrades mashefu wataiva nawo waigara kwainzi kubase 5 kubase 5 uku kwaiva nevana vechikoro vana vechikoro vaidzidza ikoko saka kwaiva nemashefu member dzemageneral staff ndo vaigara ikoko ndo vakazotanga kuti nhonga 1 matakanga tiri muyomo vachiti vanhu havanofa uyu ngaagarewo nemumwe uyu ngaagarewo nechii nemumwe uyu ngaagarewo nemumwe ndobva tagariwa nawo kusvikira takatoona kuti takutopika tatorarama inini ndakagara nakomrades wainzi comrade nyika yaoma yanga iri member yegeneral staff comrade nyika ava vakagara neni vaiti kumadeko wokuti enda orara kumabharaki woenda orara kumabharaki kwachizuva rabuda wodzoka woya kupi woya kumba kwavo unovatorerawo hembe dzavo woenda kunogeza wodini ndozvinhu zvataita isisu inini pachezvangu hatina kuzowana mukana wokuti titakure makasha titakure material tibuye kupi kufrandi nguva yatakapedza training 77 nyaya yemakasha yanga isisu kuti hondo yanga yapisa vachinyatsa kuona kuti vanawo mukavatakura uku vanodini uku vanofa uku vanopera uku hondo iri kwasisina kumira zvakadini haisina kumira zvakanaka 78 ndogore rafa comrade Tongoba comrade Tongo 78 zvikanzi comrade Tongo wadini vafa
Pakachemewa 79 79 pakachemewa makomuredzi wakashaya kuti kuzvino pawafa chief of defense tichadii kura kuti takutodini kuno takutofa tiri kuno ganzi aiwa mufe takararama zvishuwa kusvikira makomuredzi wakanzi iye zvinezvi ceasefire yadini yauya takuenda kupi takuenda kumusha takapindwa mumabhazi tikatakurwa takauya kuma-assembly points tapinda muma-assembly points tatirimo takagara tirimo. Makasvikira assembly point yekupinda Manyeni. Takasvikira kumanyeni kuma-assembly points ikoko inini ndopandakaonana nemukomana wangu ainzi James Hondo. James Hondo uyu ndiye murume akazondidini kuno akazondiroora kuno tatouya kuno kumusha kuno asi mukati mehondo umu aiwa taiti kuno kwatiroorane tinoenda kunoroorana kupi kumusha ndo kune upenyu hwedu tese ndo nhoroondo yangu. Maenda kuma-assembly points kumusha makazoenda sei kana kuti hama yamakatanga kuona madzoka kuhondo ichibva kunyanga ndiani? Inini ndiri mumanyene ndakaona mwana wemukoma waamai wangu ainzi Samero Mwareka aitogarawo mumasaiti ndo wandakatanga kuona ndiye akatanga kuenda kunotaurira wabereki wangu kuti mwana wenyu tamudini uku tamuona wabereki wangu wakaramba kuti inini mwana wangu hana kudini hana kuya akati mwana wenyu tamudini uku tamuona uku nekuti chakaitika pavakomana vatakaenda nawo pane mukomana wane akatiza akadzoka muno muZimbabwe. Mukomana uyu akatiza kekutanga ainzi Bernard Mazireni akatiza kekutanga akabatwa akadzoka muMozambique. Akatiza kechipiri akadzoka muMozambique. Kechitatu akahana kuzobatwa akabva atiza mukomana uyu akauya kuno kumusha ndiye akauya kutaurira wabereki wangu kuti andifunge kuti vana venyu vanorarama kuri kufiwa kune nzara. Saka wabereki wangu wakangosunga paguvhu chete kuti inini handifunge kuti mwana wangu anodini anodzoka. Saka pawakataurirwa nemwana waamai guru kuti mwana wenyu ndamuona uku wabereki wangu wakapokana. Asi patakazongonzi endai kumusha inini ndakangoenda ndega. Uyu mukoma uyu ndakangomusiyawo kupi ikoko ndokwaishandira. Ndakangobudawo ndega patapinzwa mumabhazi patatakurwa patasvika Panyatate pamatownship patadzika. Tadzika pamatownship zvakandinesa kuti ndifambe kuenda kumba. Panoperera township kuti tipinde mu area yekuti takuenda kuNyatate panga pakakemba masoja. Ndakaramba ndakati ndiende kodarika nepane masoja akana zvite. Asi paiwa umwe mukomana iye akazotorora mwana wanzanzi yamai wangu ainzi Agrippa Terera ndiye akati aiwa tete tinoera mutupo umwe chete azvinetse ndive kuno bhegi ndikuperekedzei napo nepamasoja napo kusvika tadarika takutokwidza kuenda kumba ndobva nditi achidini chiendai ndobva ndaenda ndobva adini ake ndobva adzoka. Muchisvika vabereki varoza kuti mwana akafa kuhondo manga mari komredani chenjerai chakaipa. Comrade chenjerai chakaipa vachisvika pamusha. Ndichisvika kumba handina kutanga kuonewa nababa wangu naamai wangu. Ndakatenderera paiwa newaya pandatenderera bva ndaenda nekudanga kwemombe. Kudanga kwemombe kundakasanganidzana nemuroora mukadzi wehanzvadzi yangu. Ndiye akanditi kunditarisa akati ndiri kuona here. Ndobva nditi gara ipapo. Vandagara pasi. Akabva amhanya kuenda kuna baba kuti baba mwana wenyu auya. Zvikanzi mwana wangu upi? Zvikanzi Susan auya. Zvikanzi Mati Susan auya. Baba vakabva kumba vachimhanya vachiuya vachisvika kudanga ikoko shuwa vakandiona. Baba wangu havana kugona kutaura nini vaingokambadza chete so vachikambadza vachitenderera vachinditenderera baba wangu vachinditenderera mwana wangu hirwe vachinditenderera.
inini wapa ndakati je ndichitarisana nababa wangu ndakachema. Ndakachema. Baba wangu akandibvunza kuti ndiwe here, ndikati ndini baba. Asi chinetso chakatinetsa ipapo 76 wandakabuda uyu ndichienda mudanga remombe rababa wangu makashaika mombe. Chijomwa asisho chakashaika mudanga. Vachangobuda vachadini vachaenda. Musi wandakasvika inini ndichisvika ndichirara paumba mombe iyoyo mangwana kuseni yakawanika iri muna yakamira mudanga. Yakawanikwa yakawanika yakamira mudanga yega. Havana kumboziva kuti yabva kupi ende chii chakaitika. Mombe iyoyo ndakabva ndaitumidza ndini kuti Angora. Kubva 76 wandakaenda mombe iyo yakadzoka musi wandakadzoka inini. Hatizi kuti yakauya usiku 1980. 1980. Handizi kuti yakauya usiku ihwohwo here kana kuti yakauya kuseni. Asi yakauya sire tichibva yakopinda mudanga. Inini amai wangu waiva nemudzimu. Asi mudzimu wa amai wangu waitaura kuti mwana ariko ari kuuya. Baba wachiti nguva yagara mwana wangu yareba. Kuti nditaure kuti mwana wangu anouya anodzoka. Handisi kugutsikana. Mudzimu wayo pana amai wangu chaura kuti kwete mwana anodzoka. Asi mombe yakarasika musatsvage. Siyai zvakadini? Siyai zvakadaro. Mudanga musi waenda mwana mune mombe yakabuda mudanga umu ikadini ikaenda. Asi mombe iyoyo musaitsvage. Zveshuwa inini ndichidzoka mombe chidini chidzoka. Ndakazofamba kubva kudanga kuye na baba wangu nemuroora wangu tichienda kumba. Amai kungoti gu kungondiona kwawakaita amai wangu wakabva wadona. Vakabva wadona. Vakati vakazotomuka paapai. Asi inini kuchema handina kumira kuchema manje. Ndakachema. Ndichiti inini ko inini ndauya amai wangu wakudona futi. Chii? Ndakachema. Amai wangu wakadona. Vakadona. Vakazotomuka paapai. Ndokuzototanga kutotaura nawo ndokuzodini ndopo wakanditi iwe ukaramba uchichema. Amai vanodini ava vanosvika pekukuwara iwe usaramba uchidini chichema. Ndakabva ndanyarara patangogara. Ndokufamba kwandakaita. Dhoka akafamba sei? Makaramba muri mese patembwe makadza sei? Pane here pamakazopesana nemberi? Inini Dhoka patakangobva patraining Dhoka handina pandakazomuona. Handizivi kana kuti akafa here kana kuti mupenyu here handizivi. Asi pane vamwe vasikana watakasanganidzana nawo 2 vataigara nawo muvillage rimwe. Isi saigara muNyatate mubhuku ramandiwavarira. Vasikana vari 2 vakaenda mukoma nemunin'ina. Vese ndeokwagwete. Wani wacho Eliza Gwete anga ari kumangare uko akatofa gore rakapera. Asi munin'ina wake Angeline ndio classmate yangu wandakadzidzisa naye. Uyo takatoenda naye takatodzoka naye izvo zvari Mwararo. Anonzi Angeline Gwete. Asi mukoma wake Elizabeth Gwete ndiye akafa. Saka Dhoka sina nasa muziki. Handina kana pandakambomona. Handina. Madzoka mazuva makadzoka even nekuzofamba kwenguva makazombosangana nevabereki vaDhoka here pane zvavakakubvunza? Vabereki vaDhoka handina pandakazoonana navo. Vabereki vaDhoka ava ndinotarisira kuti vakafa. Okay. Nokuti inini zvandakaita ndichidzoka 1981 murume wangu akabva waendobva anditora ndichiuya kuno. Saka vana baba vakabva watamawo kwatatiri kuNyatate. Ndokubva wauya kumaresettlement kuno kwaRusape kuChristian Mambo. Ndokwa wakabva wauya ndokukwane minda yawo kwavakugara. Saka kutonge wakutodzika kuenda kuNyatate ndingati chibviro chandakaita ikoko 81 handisandadzoka kuNyatate. Vana baba wakabva watamawo vachiuya kumaresettlement. Saka ndinongobva kuno toenda kumaresettlement. Ndokwatinoenda kunana baba. Handizi. Makaenda muri 5 Dhoka tanzwa kuti hamusi kuziva kuti zvakamira sei. Uyu mukomana akatiza. Akatiza akadzoka. Atiza adzoka mukomana uyu. Asvika uyanga hwaakaita akabva atanga kuti ndini comrade. Handimaona ka? Akutotorawo marimo 1. Akutotorawo mbatya mu 1. Ndiri comrade.
Saka Povo yakazobvunza akati imi muri makomuredzi makamira sei? Kuna komuredhi ari kuti ndiri komuredhi uko. Ava makomuredhi vanenge vari gurupu ka iwe uri chi? Uri umwe chete. Saka vanhu vakabva vazobvunza kuti makambomira sei? Kuna komuredhi ari uko ari kuti inini ndiri chi? Ndiri komuredhi. Akabva atorwa, akabva aiswa kumakomuredzi. Akabva atanga kubvunzwa. Ndopaakazobudisa kuti ndakaenda kuMozambique ndikatiza ndikadini? Akapfuriwa nemakomuredzi. Akabva adini? Akabva afa. Uya akatofa tisati tatombouya kuno kuningi muno muZimbabwe muno. Tichitori kuMozambique takazotosvika tichitonzwa kuti Bernard wamakaenda naye akapfuriwa. Anga amutengesi. Akatiza kubva kuMozambique akauya kuno zvino anga achigara wega. Akafa. Right. Kozoti mimi Susan. Takuda wechi 5. Wechi 5 Kenneth Mutsambi ari ndo gurupu randiri kutaura kuti handina kuzoziva kunyatati. Okay. Doka Mapfurira Kenneth Mutsambi vaigara muvillage rimwe chete. Na neuyo Bernard wokuzopfuriwa uyu. Bernard anga ari pa next one wawo kwaMapfurirawo. Asi avo vaviri avo vaigara muvillage rimwe chete. Inini ndandiri kubhuku rekwa Mandiwavarira kunyatate kumatownship. Saka ava vamwe vese ava hapana vandiri kuziva asi vandakazosanganidzana nawo tinairiza ningi Angeline Gwete ari muHarare. Ava vamwe vese ava handina vandati ndawo. Handizoti zvakamira sei. Umwe wekwedu kunyatate anga ariko tina Elizabeth Mafemera. Anga akatororwa kuno kuChakoma uko. Ndoko anga akarorwa. Saka vakazobudawo isisi tichiuya kuno kumunda. Ivo vachidi kuenda kuminda yepaMutunga gore apa. Ndoko akanga vari. Saka iye akafa futi. Ningati gurupu rangu chairo wazhinji wandiri kuziva vanhu vapera kufa. Angeline Gwete iyeyo ndiye asara. Uyu mukoma Eliza uyu vakafa. Elizabeth Mafemera uyu akafa. Doka na Kenneth handisi kuziva kuti zvakamira sei. Handisi kuziva kuti zvakamira sei. Asi Angeline Gwete ari muHarare. Muri kuManyene. Makasangana kupi nemukomana imi kuManyene maigara muri vasikana chete? KuManyene taigara tiri vasikana chete asi mukomana wangu uyu takadana na muMozambique. Takakonza na muMozambique. Tatowa kuManika. Okay. Kumanika Land. Asi taitaura kuti tinoenda kororerana kupi? Kumusha. Ndoko takakonzana tikadanana. Tikati tinoenda kororerana kupi? Kumusha. Saka tiri kuManyene hana umbouya. Uya anga kuingo muBarracks. Okay. Igrupu rakangobva uko vachienda ndo vakaenda paIntumbani. Okay. KuBulawayo. Vachibva kuBulawayo ndobva vauya muingo muBarracks. Uya anga atori kubasa. Atori musoja. Saka haana kumbowana mukana wokuti auye kupi? Auye kuManyene. Inini handina kumbowanawo mukana wokuti ndiende kukembi. Kukembi kwanga kusingaendeki. Saka iye ndiye akazototeera kunyatate. Aiwa akateera kunyatate. Akateera. Saka Susan ainza nemukomana ainzi James Wondo kana kuti Pearson Mugoniwa ndore kumba ndoro kuno kumba aditi. Susan agara zvake kumusha kwari kuona Pearson achiuya akauya sei muzivo? Pearson kusvika kwakaita akatosvika ndisipo ndatoenda kwasisi wangu. Munin'ina wangu ndiye aiwa. Ndakara gore ripi? 81. Munin'ina wangu ndiye anga ari kumba. Vasara kumba ini ndobva ndatobuda ndobva ndaenda zvangu kwasisi wangu. Ndakaona vakunditeera. Paitokwirwa bhazi kubva kunyatate waitokwira bhazi kuya kwaSharamba. Ndakaona akwira bhazi auya. Ndapatakati kokumba kwakanaka ere? Zvikanzi kwakanaka. Kune munhu akauya kumba uko zuro. Imi muchingosumuka muchibuda. Iye achidini? Achisvika. Ndikati akasvika wekupi ndiani? Zvikanzi akati hanzi ndini Pearson Pineapple Mugoniwa. Ndikati chikomba. Munhu uya akateera. Zvikanzi ndikati saka izvo zvaari kupi? Zvikanzi amusiya ari kumba. Yes man. Mamusiya ari kumba. Kuna ana baba. Asvika kumba kuna ana baba zvikanzi apa kana kakuti takazorongedza kubva kwasisi kuye nemunin'ina wangu vatakwira zvedu bhazi vatadzokera vataenda kumba shuwa ndakatosvika kutomuwana ariko. Makamhanyira mukanombundira chikomba chawo chikomba. Handina kumhanyira tichimbundirana isisu vasikana vakare vemumanyika.
tatine mutemo kuti tanga tisingamhanyire mukomana. Kugara kukonzana inini mukomana nemusikana taigara mugariro wamakaita imimi muri apo inini ndiri panapa tatisinga gumani kuti taenda kugumana zvandiri kuona vasikana vamazuva nokuti akangonzi ndiye anotoenda kotogireba unotonyinga wakadai unozorambwa unozobviswa ruoko. Isisu tatisina mutemo iwo maitogara umwapo muri parefu neparefu ndokuzotosvika mauya unzi ndikati ko makasvika sei pano zvikanzi inini ndakasvika pano ndobva ndatuma munhu ndikati endai mondishedzerawo Suzeni Machenapo banda akauya munin'ina wako akanzi Suzeni hapo aenda kwa sisi saka ndobva ndamuti aiwa inini chindipangidza kwa tete ndoda kuenda kwa tete ndopo akati inini handikuendese kwa tete asi ndinotanga ndaenda kotaurira baba kuti kune munhu ari kupi ari kurodhi saka munhu yati arida kuendepi ada kuenda kwa tete saka baba wangu inini ainzi Mavhai baba wangu inini wanga wasina ku ainzi Mavhai vakabva angoti iwe munhu iye ariko kwati ndini ani zvikanzi ataura kuti ndini Pearson Mugoniwa zvikanzi zvechokwadi mwana uyu achiuya pano akataura kuti inini ndine friend yangu kuuya kwake kusauya kwake handiziwe asi inini ndichagara pano kusvikira ndaona kuti auya here kana kuti haauyi saka kurova kuti kana ari iyeyo aiwa enda umutora uye naye akaenda kutorwa mukomana pakanetsa kuti asumuke kubva pagedhi apa kuti aende kumba kwa baba achiti ndinoda kuenda kwa tete akati aiwa isisu mutemo wedu wemanyika iyo iwe uya kupi uya kuno shuwa mukomana yakabva azosumudzwa kugedhi kuye ndobva asvika kumba ndokusvika kwaakaita kumba kwandakamuwana ari kumba saka akazogara mazuva akadi nekuzosiya ataura nekuzodzoka pakatora nguva yakareba kuti muchizotorana akagara kwe 1 week achiti ndo mazuva ndapiwa kubasa inini ndiri kudzoka ndiri kuenda kubasa asi ndadzoka ndaenda kubasa ndichaenda kumba ndoenda kunotora mukoma ndichauya kunona mukoma ende shuwa ndo zvaakaita akabva abva kubasa kwawo ndobva wauya kuno kuMandare ndobva atora mukoma wake ndobva wapinda mubhazi ndobva wauya kuHarare ndobva wazouya kuiNyanga ndopa wakatanga kubvisa mari inini ndiri kumusha kuna vabereki ndobva wabvisa mari ikoko ndobva taroorana ndopa takabva tatakurana inini baba mukuru vaye na tete vangu inini nemwana wa tete vangu takaitiri 4 ndobva tangoya kuno ndikuzotamba chiroora muchigamuchirwa umusha saka isisu hatina kusvikira kuno takasvikira kudotito pakawara ndo kwatakasvikira ndo kumusha kwomurume wangu makazombozokera kumanyene kwete hatina kuzodzoka kumanyene hatina kuzodzoka kuti atichazodzoka kuite isu tanziendai kumba manzi endai kumba makapiwe isisu kumanyene wakapiwa madhimu inini dhimu yangu haina kubuda dhimobo yangu inini haina kudini haina kubuda yakoniwa kubuda patakabuda isisi chienda kumushako ndo patakaita mistake yekuti hatina kuzodzoka kupi uko ndopakasara pachibuda madhimu apa isisi taenda kupi takazobva kumusha kuti tichiuya kudhimu zvikanzi zvakadini zvakavhara kana murume wangu chaiye haana kuwana dhimobo kubasa kwawanga wari havana kupiwa mukana wekuti vaende kokuti vapiwe mari yedhimobo havana kuipiwa inini nemurume wangu hatina kuwana dhimobo murume wangu aiwa kubasa kuingo mubaraks inini ndaiwa kumba pane chakazobuda chemariyo hapana koka penjeni aiwa mari yepenjeni aiwa tinayo nika 50 kg yakakauya kakauya inini 50 kg ishiuya ndakaramba kuti inini zvokuti ndizoti ndawana kamari ndonzi hanzi kuno vari kuti bhisai yakati kuno vari kuti bhisai yakati kuti tizokudini mazexcom ari kutaurwa nawa aiwa ndakaramba nokuti takagara so makaramba 50,000 takapiwa alright ndobva tatora 50,000 vatatanga kushandisa paumba papa ine nhamo apani papa sina imba papa sina chii saka takatanga kutenga mombe zvikochokari mibhedha mawardrobe ndakaramba zvokuti ndinzi tipe 11,000 tiendese kuZexcom aya ndakati ni yangu noda uja ndega
Makajamika. Aya ndakajandika. Saka motusitsika mabienya na Comrade Tambudzai. Aiwa mheno pamwe yawo ichabuda na Comrade Tambudzai ava. Ini ndakaramba kana murume wangu akaramba. Akati aiwa 50,000 andisukupa munhu. Ndoti Jimobo ndakaishaya. Nasi ndonzi bvisa mari uende ukuvutsoko. Aiwa inini mari yangu ndiri kushandisa. Kusvikira nhamo yangu yepaomba yadini? Yapera. Saka ndakazongoitawo minyama murume wangu akabva ashaya. Akashaya gore ripi? Akashaya 2004. Asi munda makamana uri. Tata akuno akatofira pano gowa rake rera. Akatofira pano 2004 ndopo akashaya. Aiwa munda tinawo? Anditika. Mashoko enyu comrades kuhama neshamwari dzamakafamba nadzo vapenyu vari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Inini chandinongotaura kuhama neshamwari vari kutiona nhasi tiri vapenyu. Isisi tiri kushupika. Isisi tiri kushupika. Mari yatiri kuwana haina chairi kutibatsira. Pavana 6 vandinawo inini. Murume wangu akandisiya uchirikadzi. Mwana wangu inini last born anga ine 5 years. Ndiye mwana wandandinaye 5 years. Iye zvinezvi atowawo wana wake. Tatambudzika ndichiendesa wana wangu kuchikoro, mari yandiri kutambira ndiri kuendesa vana kuchikoro, ndiri kudini, handina kana chimwe chinhu chandiri kutadza. Iye zvazukuru kuti nditaura kuti wazukuru wangu wandanawo. Vese wanaiwa vanenge vakatarisa inini. Mwanasikana ndine umwe chete. Haana musha. Ari kungoti apa arorwa asiwa. Iye zvane vana 4. Vana vese ava uya ana baba wake, uya ana baba wake, uya ana baba wake, uya ana baba wake. Kutita game park. Vese ndinawo. Ndiri kuchengeta ndini. Vana vevanakomana vese tiri kuchengeta ndiso. Tiri kushupika. Zvokuti dai kwakuru kuti tine chimwe chinhu chatinogona kubatsirwawo nacho. Kuti hungu minda takapiwa. Asi muno mumusha mune dambudziko. Mombe dzakafa. Dzakapera. Minda hungu tinayo. Iye zvinezvi mafertilizer akwira. Ari kudhura. Kana ndikada kurima ndinogona kurima 1 hectare. Yekuti ndiifitire fertilizer ya inodini inokwana ipapo. Asika hakuna kwa inondisvitsa. Dai vanga vagona kutibatsirawo, kutipawo mari, kutipawo kana mabhoro. Munoziva mabhoro akanaka. Tinodiridzira. Tikaona kuti mvura yaramba kunafanika gore nomedu munomu kana chibage chekubata muguru kudai wokugocha chaiwo hatina. Hapana. Hatina kana chatakawana, hatina kana chibage chatakawana muno. Fodya iyoyi yazotomuka nemvura yanayo mumashure shure. Asi fodya muri kuona kutengwa kwairi kuita. Saka ndakuti ina kurima fodya, vana ndo vakarima fodya miri yakurwadza, hatina chati chagona kuita. Vakarima kafodya kaye wotitengerawo kasaga kechibage, ndinokaisa kupi ndine vazukuru 21. Vari kuda kurarama neni. Vari kuda chekudya mumba mandiri. Kana ndobika inini ndinotobika ndowapakurira ojeni ndakadai. Ndakatarisa kana waguta ndozowanawo kandinotora inini ndodyawo inini. Ndoti uchirikadzi wandinawo. Handina kana chandiri kubudisa kamari kemurume wangu ko kakauya katikitiki kakauyako hakana kana zvakari kundibatsira. Saka upenyu hwamakararama uhondo ndo upenyu hwamakurarama. Ndo upenyu hwatararama muno. Iye zvinezvi takanzi nyorai mapepa declaration. Dzamapepa endakanyora muna December. Nanhasi hakuna chandati ndawana. Kuti ndizoti ichauya here, kuti ndizoti ndiri kuenda kupi, kwatakaendesa kwacho kubhindura comedy muzika wakangoti munopota muchindifonera. Shuwa ndiri kufonawo. Vari kungoti comrade hakuna chati chauya. Takangogara tiri kushupika. Dai tagona kuwanawo chimwe chinhu chekuti tigone kuraramawo. Iye zvinezvi takutoita mutengo kunge takushandirwa nevana. Nyama dzakurwadza. Nyama dzakuru. Musango umu matakaenda umu zvirwere zvanga zvirumuka. Zvinhu zvokuti kuna asina kuzviona hungu kutaura kunoreruka. Asi matambudziko atakapinda nezvirwere zvatakarwara musango omusoka zvinhu zvakatikanganisa mumiri medu. Zvinhu zvakatikanganisa mumiri medu zvokuti kana izvozvi chatinoti ndo chipenyu chatinoita hatisisina miri yaora. Takaonongeka kudhara. Kureva kuti kuonda kwamakaita uku ndokuonda kwamakamaita muri kuondo. Apa ndakatosimba baba. Comrade muondo makatamburwa. Yeah.
muhondo makatambo muzvigumwe zvakapera izvi nematekenya izvi dai zvaioneka nhamba dzataitumburawo zvirwere zvichataurwa zvemaharikens aya inini ndakatoarwara maharikens iyayo matekenya kanhata kanokuruma kopinda munyama kakapinda munyama kanoita chibhora so chewhite unochitumbura ipapo chinoti kwatu chobuda unoti apa watumbura chimwe apa watumbura chimwe apa minwe yese ukafamba minwe inenge isisagoni kutsika pasi unenge waakuita zvokutsika uchidini iyo maharikens achataurwa iyoya aiwa takaarwara taihukura kunge imbwa asi comrade ndoda pawakazotanga kutitsvagira chikafu kuti taakugona kuwana chikafu chekuti taidya zvinhu zvine sauti aiwa zvirwere izvozvo zvakabva zvatigwa kurati miri yedu yanga isina sauti ndoda akatibatsira murume yokufa zvake kwaakaita ndoda akamira zvokuti Mwari dai wachinzwa comrade ndoda vaifana kunge wari wapenyu vachionawo vachidyawo ende kufa kwakomedi ndoda kwakatirwadza kwokuti akazoya kouraiwa nembavha ndoda akapfuriwa nefuti nembavha pamutunga gora ndoda akapfuriwa nepfuti nembavha murungu ndiye akasvikirwa nembavha murungu ndobva afona achifonera ndoda ndasvikirwa nembavha uya undiyamuro saka ndoda akadhiraivha motikari yake ndokubva auya pamba pemurungu ndobva asvika kumisa mota yake ndokubva apinda mbavha iye yatorera murungu pfuti ndopa akabvunza kuti iwe uri kuya ndiwani kandini ndoda zvikanzi ndoda usauya pandiri ndokupfura ndoda akati ndoda aiwa nenharo akati aiwa uri kuita imomo buda imomo saka ndoda akaramba achifamba achienda kune mbavha iye akabva arohwa ndoda ndokubva atodona ndokufa kwakaita ndoda akapfuriwa nembavha yakatobira murungu maruku hondo yatopera ari apa pamagirazi apa pamutunga gore apa ndozvinhu zvakatirwadza izvozvo zvokuti comrade ndoda aifana kuva munhu aitoraramawo achiraramisawo mhuri dzake endoda anga aine vakadzi 11 izvozvo vakasara vese vari bvu nevana vese vanhukadzi watotaraivo vangu vatori mumisha pamusha ipapo pandoda ipapo ndopa wakatofa ndoda atori kuonda kwatakaita kuno kumuhondo tatakatoonda kudarika ipopa memba yegeneral staff yamaigara nayo mati ndiani comrade nyika yaoma makazombonzwa nezvavo here comrade nyika yaoma ndiwo vakatanga kundiona pandakasvika kuno kumashonasi mumaundarweni kunoku zvandakaita ndakakwira bhazi nemurume wangu tichienda kudarweni tiri mubhazi comrade nyika vakakwira imomo vakatanga kuti comrade chenjerai saka ndakafunga ndikati ko munhu angadishedze kuno kuti comrade chenjerai kuno ndiani comrade chenjerai shuwa ndokubva ndacheuka ndobva ndaona ndakavamhanyira mubhazi takaita kunge tichadonhedzana mubhazi nakomedi nyika komedi nyika yaiva memba yegeneral staff vakandiyamura komedi iwavo ndo vane upenyu huno hwandinaho huno ndakararamiswa nakomedi nyika yaoma asi ndakazonzwa kuti komedi nyika vakafa kufa kwavo komedi nyika vari kunzi vanga vane purazi uku kumatepatepa uku saka zvakandirwadza rufu rwavo handina kurunzwa handina kumborunzwaba nanhasi komedi nyika vakafa handina kana pandakazovaona ndakambosanganidzana navo vachitinha mombe mutara umu pamauya napo pane mukwidzi apa pakati tere mupai ndopandakasanganidzana navo komedi nyika vachitinha mombe tikati komedi muri kuenda kupi tikati ndiri kuenda kumba kwangu kupurazi tikati kupurazi kupi makaona purazi kupi ndopo vakanditaura kuti ndakaona purazi kupi tikati aiwa komedi tsaukai handei kumba vakaramba vaitotina mombe dzavo vachitina mombe dzavo vachienda kupi vachienda kupurazi kwavo ndo mazera andinoita anditika aiwa comrades chenjerai toda kukutendai nenguva yamatipa uyewo zvakare nekukutendai nebasa guru ramakaita mukusunungura nyika ineyi zvamataura vazvinzwa zvishiro zvemwoyo wenyu vazvinzwa so pasara nhasi ndinokutendai aiwa tinotenda aiwa mavanzwa comrade chenjerai from Susan to chenjerai and back to Susan vataurawo kuti ndine shamwari yangu yandakaenda naye kuhondo tichibva kunyanga
Dorcas ani zvi Mapfurira. Dorcas Mafurira, munogona kunge muri vapenyu maamai maambuya. Dorcas Mafurira, tibatei kana paine vanoziva kwavari ngavatibate tivasvitse kuna comrade Chenjerai vataurirane vati ko shamwari uri mupenyu wakazofambawo sei. Chirongwa ndechenyu, rambai muchiona. Kune vanoda kusiyawo nhoroondo yavo kuvazukuru nekumhuri yeZimbabwe, tibatei zvakare panhamba dziri kubuda hapo. Tiri kuno kuchibondo. Ndina Frank Wesere, producer of this program. My name is Robert Tapumane. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. What?
us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya dakabatesa Zimbabwe taigara mumakomo yewondo abata imanya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo abata imanya dakabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.